tenzi kozowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi bamwe bazokera tenzi batendi benyu bazarange jibi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyeranga bati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno jisungwe bese bagazirire kumuona tenzi mutanyi bakarara chemanyi bamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute jiuno jisungwe bese bagazirire kumuona tenzi bese bagazirire kumuona tenzi. Vaunza kuna Jesu zipoza ozese kuna mponesi waitawa mupe mazviese emutsa kubatsira vamwe zvese zvezvipo zvavo akazvigashira waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamoyo pamakumo ako pakange pane mfambi aidawo kupa akaonawo zvipo zvaipatenzi airisa zvikuru kuti ape chipo akamirawo pedyo
Yesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako achema atitezi ndimi mune muta tora sendina zone moyo wechiwi Yesu akapindura chikuru chipo chako kupinda zimeze sezaunza kuneni waunza kuna Yesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako waunza kuna Yesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako itanda kupa moyo pamakumbo ako itanda kupa moyo pamakumbo ako. Vurani ni kubukura Luke chapter 11. Luke chapter 11 verse 11 to 14. Ndipo patichatora chidzidzo chedu chenguva ino. Ndavapiko baba pakati penyu kana mwanakomana achikumbira chingwa vangamupa ibwe here? Kana hove vangamupa nyoka panzvimbo yehove here? Kana akakumbira zai vangamupa chinyavada here? Naizvozvo kana imi makaipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Zvino wakanga achibudisa mweya wakaipa waiva mbeveve, mweya wakaipa ukati wabva mbeveve ikataura, vanhu vazhinji vakashamiswa. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Amen. Now musore shoko kuitira kuti mugozoibata kana maikanganwa, regai nditi mune it's a complaint, maybe iri kutaurwa naMwari kuti kuinini mandiona usani. Ndo musore shoko mandiona usani nai vanhu vaMwari. Shoko roti ndiani baba pakati penyu apa ane mwanakomana? Baba pakati penyu kwete kudenga kwandabva, but pano panyika ane mwana wake mukomana. Baba ovingwa nemwana, mwana woti ndipewo chingwa bread, wobuda pashe unotora ibwe wopa mwana. Ndiani pakati penyu baba wanoita zvinhu zvakadaro? Kabva kwanzi ko pakati penyu apa anokumbigwa nemwana ndanchida hove fish, iyo onomutorera nyoka makure omupa. Ndiani pakati penyu apa pano panyika? Mwana akumbira ndanchidawo mazai maeggs, iyo tora chinyavada scorpion omupa. Mukatasa list yezvinhu zvakumbirwa teresa pakakorapa. Zvinhu zvakanaka, chingwa chakanaka, mazai akanaka, fish yakanaka,
ndo point yekutanga. Point yechipiri zvinhu zvenyama. Chingwa icha haisi Bible. Bread. Rekutozora majarina nejemu. Saka zvinhu zvepano. Mazai ndepano. And then fish ndepano. Mukatarisa zvakumbirwa ndezvemukitchen. Come on, church, ndezvemukitchen. Chingwa ndechemukitchen. Namazai ekuisa pachingwa. Then woseredzera nefish. Ndezvemukitchen. Ukatarisa zvinhu zvakumbirwa, zvinhu zvinogadzirwa namai. But zvakumbirwa kuna baba. Teresa, zvoreva pachena kuti pari kukumbirwa the provider of zvinhu zvemukitchen. Ndiani pakati penyapa baba vakadaro mwana akumbira zvinhu zvemukitchen anonopiwa zvinhu zvepashe. Tarisa zvapiwa pauya mabwe, tarisa zvapiwa pauya nyoka, tarisa zvapiwa pauya chinyavada. Zviri kupiwa zvinhu zviri poisonous, zvinhu zvisingadlike, zvinhu zvisingaindi mukitchen, zvinogara pashi. Zvimwe zvacho zvipenyu, zvimwe zvacho zvakaoma hazvidyike, zvimwe zvacho zvotouraya whether wadla kana zvakudla. Saka pari kuuya zvinhu zviviri. Kana baba vapanopanyika, Teresa, kana baba vapanopanyika vachiti vakakumbirwa zvinhu zvenyama zvakanaka vopa. Ini mandiita sani? Mandiita aniwo pakati pana baba? How evil am I? Ndinokundiwa naSamaita vanonotenga chingwa mwana achida chingwa. Ini mandiita ani? What a complaint. God is complaining. Mandiita muroyo yakaita sei? Ukuti inini handizivi chingwa ndopa munhu dombo. Mandiita munhu akaita sei? Imi pachenyu hamuiti izvozvo. And you don't think that God is not haasi kuziva zvarutaura. Hauziva zvanotaura. Mwana anochemera ice cream kuchitonhora anomupa. Ini mandiita ani chaizvo? Handizivi weather inini. I don't know weather. Kwese kwakuna murishamisa uko. Ndangoti what a complaint. And then the Bible says, naizvozvo kana imi makaipa. Vamwe vanoiti kana imi makaipa. No. Go and read it correctly in the correct language. Kana imi makaipa. Kwete makaipa. In other words, muri kupa vana makaipa. Muri kuvapa makatosutswa neshavire kuipa. Hamuna kungoipa kuti makaipa. Asi pamuri kuzviita, hamusi kuzviita makanaka. Muri kuzviita makaipa. Kuinini mandiita muipe akadii? Zvokuti mwana achipiwa chingwa ari kupiwa nababa vakaipa. Zvokuti unonzwa wakapiwa nani? Ndapiwa nadhedhi. Konzi vapi? Vakaipa. But vandipa chingwa hamuna kundipa ibwe. Inini mandiita baba vakaita sei chaizvo? And then baba panambondivhiringidza ndati all right kakanzi baba venyu vari kudenga. Teresa, baba venyu vari kudenga vachapa sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari? Okay, say here ari kuti kupfuurisa, in abundance. Now there are two fathers here and one child. There's a father in heaven and a father on earth. There's a father on earth with a son on earth. And there's a father in heaven with a son on earth. Baba vepanyika vane mwana wavo mudyi wenhaka akumbira. Ndiye achazogara pachikafu ati ndipewo chingwa. Baba vanomupa chingwa. Ivo vari panyika. Kudenga vana kuinda havakuzive. Havasi mutsvene vakaipa. Poita baba vari kudenga vakumbigwa nevanhu vari pasi. Vana vavo. Because 4:24 dzaExoda dzinoti Israeri mwanakomana wangu. Iwe Faro ukasavabvumidza kubuda, ndichauraya mwanakomana wako wedangwe kuti uone kugwadza kwazvinoita ukabatira dangwe. Saka Faro akaurayirwa firstborn. Kanzoda kuhwanya vana vangu varege kundinamata. Ndichauraya firstborn. Saka pana pari kurehwa kuti ini mandikumbira sevana. Baba venyu vakaipa, imi makaipa. Asi mukupanana zvakanaka.
ini ndiri kudenga ndiri mutsvene imakaipa ndotadza kukupai sei kana vanhu vakaipa vachidai koti papindira mutsvene ipapo hapana munesa ndakaneseka nekuti unopa vanhu mweya mutsvene ivo baba vacho vapa vanhu zvinhu zvenyama pasi chiri kukumbirisa chingwa chiri kukumbirisa mazai asi Mwari woti ndokupai mweya mutsvene topakandivhiringa ndikati no hasi kuda mweya mutsvene tikuda chingwa namazai nefishi because ndo zvatapiwa nababa vepanyika saka ima hamungakombleni kana toorega kukukumbirai because imi munotipa zvatisina kukumbira hatikuda mweya mutsvene baba vari kuti mumweya mutsvene mune chingwa muna mazai nefishi saka ini kana ndopa handipi zviri pano ndinopa mukati mune zvinhu zvirimo. In the Holy Spirit there is everything, spiritual blessings and physical blessings. Saka kana wakukumbira Mwari chingwa waninipisa Mwari uri kumufananidza nababa vepanyika. Ukakumbira Mwari mota waninipisa Mwari kuti unondikumbira zvinhu zvomunopanana makaipa. Aiwa unoda kundiinzanisa wandita sani imukakumbirana shuga nechii chipanana moti Mwari ndipe shuga futi. No, he is higher than bread, he is higher than fish. When you ask God, ask that which matters. Amen. The Holy Spirit. Amen. When you ask the Holy Spirit, the Bible says, I'll give you in abundance. Amen. The word abundance means connected with all other things that you want. 2022 ziva zvekukumbira. Siyamina mato yana baba vakaipa. Uri kukumbira baba vatsvene. Kumbira zvinhu kwazvo. Ungatsinzini January to December. Chikumbira chingwa nefish. It's not fair for God. Ask for things. Nenda kuna strive msiwa ukumbira dora. What an insult. Ndipo dora. Ramogona kupanana pachenyi. Kana weindako kuti ndoda kuita appointment nekutotsanya. Chitsanya ukumbira dora. Mwari ano 10 days usingadle chikumbira ndipewo chingwa. God says, what an insult. I thought pandeuna usingadli ndiri kuti uninyaya. How can you have such a proposal? What to miss out? I want an appointment. Yekusangana na president. What chitaura mwanangu? Uninyaya ipi? Dokumbira dora. Mandita sanio. Ndopa ni nyangu chete. Murapi mkuu ruripo wemutsandi ndiye Jesu hanofari savarombo inzwa izwi raje zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake rimbwe Jesu unde Jesu. Ndakunamata kuti Mwari atipewo mweya mutsvene. Atipa mweya mutsvene. Mweya mutsvene mune basa. Mweya mutsvene mune relationship. Mune musikana mweya mutsvene. Mweya mutsvene kana ukamukumbira kuti auye anobva angoya nezvese. Nokangoketa ndoda mukomana. Koreda ndoda mukomana. Mwari anachiti pana naye ikoko. Ndakumbirwa zvinhu zvemunhu mukuru. Ndipewo mweya mutsvene. Kana mati ndipewo mweya mutsvene. And then zvese vakomana vasikana vanotevera. Imi mukakoka president wenyika maminista akokwe.
kana uchida kuti president vauye nemaminister, kana uchida kuti minister of environment auye koka president. Ungoti pane kachironga ke-environment noona weba zvine imi munokoka kutoda kuzodziswa kudzima moto mokoka president. What an insult. Dzimai moto ikoko. When it comes to real issues, my sister, you want to pray for something that you want to pray for. Pray for the Holy Spirit. Ndoda muyamtrene. Kana mauya twese tinotevera. Because muyamtrene ana akagokuchira. Nanoti ndauya kunzi muri kude kunzi okay, Ministry of Environment indai pamutapa. Ve marriage indai pamutapa. Vanenge vachingoripo. Oda zvechingwa indaiwo pakona. Because makoka vese mumweya mutsvene. Ziva chekukumbira niwo uri kukumbira. Kuderedza munhu kumukumbira chinhu palevel yeduku iye ari wepadenga. Takaverenga pane imwe nzvimbo Ellen White says God is challenged when we show faith. Amen. And ask for things that matter. Uri kudei? You want the Spirit of God. Imomo zvese zvirimo. Kana uya muyamtseni tanenge akudistributa. Zvari kuda iwewe. And then oenda. Osara wakafara. This is why 8:18 of Deuteronomy says, you know, muzive kuti Jehovah ndiye anokupai simba rekupfuma. I like it very much. In other words, Mwari hapi pfuma. Pfuma inopiwa nevabereki. Amakawa Bhaibheri ichi pfuma nenhaka zvobva kuvabereki. Mwari anopa simba. Unopiwa simba, pfuma yowe. Ungakumbira pfuma unoneta because pauchati ndokumbira mota kana iwe uti ndokumbira petro. Kana iwe uti ndokumbira ukapiwa simba. Musimba mune mota nepetrol. Power. We don't ask for things. We ask for plans. Dzanadzo kuti zvinhu zvacho zvivepo. That's 2022. Sanyore pasi zvinhu. Taura na Jehovah mukuru. Uchinyora tuntu toko. Tamugona kukumbirana. No. Have some list. Notarizwa kutaura nomunhu mukuru. Kana ukanzi kwakumbigwa pa Bluffhill kwanzi kwakumbigwei parudo wa muyamtsvene unzi aiwa chikumbiro. Ona zvekuita. Nadenga. Chanamata say, I can pray for somebody who is saying, Pastor, this year, God willing, ndoda kuziva zvekukumbira. Mwari wandipe simba. By the way, kana muyamtsvene auya manje akauya usiri ready, you're in trouble. Samukoke. It's simple. Kono wati tiri kuda mutungamiri wenyika, be ready. Panda kunge pari ready. Usakoke because pachapakwa mota dzakawanda. Kana muyamtsvene achiuya pauri pamba pako, are you ready for him? Hadi trina. Hadi tunongerwa. Unofanwa in order. When the Spirit comes, you receive power to be my witnesses. If you are not ready, hi Simosha, uchaita ready. Just wait. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, muponesi, inzwa ndochema.
madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaniwo moyo wangu kundiponesa Asimi Jesu Dochema moponesi Inzwai dochema Apamadaidza vamwe musandipfure Jesu iye akanyemwerera kuti avamumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu penyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari
upenyu wakanaka kutarisa Kalvari.